vazukuru ka ndoda kuti mundinzwisise. Vamwe vanoti sekuru Makuwa Makuwa ndirambe ndinawo. Ndati ndinozobvuma kuti Makuwa ndinawo sasekuru yenyu ndinokuitire Makuwa. Asingade Makuwa ndiani? Chimbondiudzai chaizvo kuti asingamade Makuwa ndiani. Right, asi enu manje ka ari professional. Ati tinoita professional gossip. Redo hatizotaure zvisina kutaurwa nemunhu. Tinotaura zvinhu zvinenge zvaitika papublic kana kuti zvataurwa nemunhu. Zvinhu zvaanenge akaviga zviri mumba make mukabhegi akaviga. Kunyange ndikazviziva handimbofe ndakauya nazvo panapa vazukuru. Manzwa? Haipapo ndo I'm a professional gossiper. Ndati ndimupabate papo. Saka chiterera muzukuru. Kana ungasata subscribe to this channel, I kindly ask you to muzukuru panapa ndo patinokupai guwa richiri kupisa. So please subscribe to this channel. And also don't forget to put your notification bell whenever I upload the video, you'll be notified. Thanks very much kune vanoramba vachiona mavideos vachilike nekukomenta. Tiri pamacomments ipapo ndangote big shout out anditi kune muzukuru wangu anonzi Ernest Chirasha. Anditi Ernest Chirasha chakubatawo nhasi. Thanks very much for commenting muzukuru wangu. And it also Alima Chinyamwaka. Yes, Alima Chinyamwaka. Thanks very much muzukuru wangu ndinodada newe. Right, nzwaika vazukuru yandauya nayo. And it panapa mushapenyu ngatitauranei kuma comments. So yandauya nayo ndeyekuti zvoni mukoma Matthias Mere muzukuru wangu anditi Mere. Anditi momuzwa Matthias Mere. Muimbi wekumboimba akaimba nzeve dzakawanda. Akatanga achatimbira na Favor akazoti ana Areka. Mazuva awo ndichiri kumarangarira vazukuru ndakambopenga naye mukomana. Nzeve dzake dzine zvadzinenge dzichibatsira upenyu hwedu. Anditi right, the same man mazuva akapera takambomuona futi aita kolabo na Mambo Duterere. Duterere aripi? Duterere ranyanyisa kunyararisa. Kubva pakangotaurwa nyaya yekusesekedzwa ka. Aiwa mai Mambo Duterere ka chiregai kusesekedza baba vamboita zvebasa. Duterere arova. Kana kuri kusesekedzwa kwamunyaradza ka potai muchimunyima sesekedzo iyoyo mai anditi kuitira kuti vapote vadzoke pabasa. Right, tererai ka. Matthias iye uyawo azotaura akati zvoni nemusi waFriday pane nziyo inonzi nhoroondo. Anditi nhoroondo ndizvozvo yaari kuda kurilisa. Anditi so on Friday pane chinyowani chiri kuburwa. So vazukuru tinenge takamirira. Ndosaka ndati nemiwo ndiuye kuzokupaiwo muzive kuti pane new song iri kuburwa nani na Matthias Mere. So ngatisapotei this gospel artist tisvike patinongopfuurira mberi tichingosapota. Anditi ngatiudze aneiwo tiudzanodzana kune vanofarira Matthias Mere kuti kune chimwe chaari kudonhedza on Friday. Also pane runyerekupe runyerekupe mai. I don't know how far true it is, but Sandra weMandebele. Anditi Sandra weMandebele ka ameno zviri kuitika kuNash TV. Ndingokunyeurirai kuti kune zvinogona zviri kuitika kuNash TV. Handisi kuziva kuti achauya here nezvamunomuziva nazvo kana kuti achauya nezvipi kana kuti rinongova runyerekupe. Ndosaka ndati pajeke kuti chi runyerekupe. So on Friday imwe chete iyoyo pane runyerekupe roti Sandra pane zvaachaita kuNash TV uko. So imi munongogadzirirwa kuti pamwe zvimandevere zviya zvamakamirira kuti zviite basa razvo zvimandevere zviya zvinogona kungoita basa razvo. Iye musikana achinzi Sandra Ndebele muzukuru wangu. Anditi ndochandangoti ndiuye nacho ndizokuzivisai zviri kuitika nezvamunofanira kutarisira on Friday. Anditi ngatitaurirane kumacomments kuti what do you think about Sandra Ndebele and Matthias Mere vazukuru vangu vandinofarira. Anditi ndichiti from Uncle Saint Steven, it's much love.